paka mu studio Papa Isabel akakano kufungisa ikupi aka Zimbabwe ndiroza chibuli chakabata mukoba KB akakabuda madaizi pane kunonzi kugokwe mapu mafunga utsi kwa sabu kumchora uri uchibva pamchora uri panonzi pakadekerere uchirwa kunonzi kwa mangava kusika wanike transport unogona kufamba 30 km inetsuka kuine dhaka reredzirere kanonzi katondo mamchora uri maite ikoko ndarangana chigai ikoko ndaifamba neshort wheelbase Land Rover so kafupi kainzi kachawasarira so mkoba KB kune mavillage akafanana Kaitano Gumuguru Kanuyangwa kadekerere kunosika mapu madomasi kwese kwekwe vari kokoko vaiuya ndinda nechigaya chiri papo ndimi maigaisa aiwa ndindakandiri foromani madhiziri plus chipanera chaizikanwaka timasmall problems ka keche amakanika wasvika ndianiko uko madhezi awo ndainzi severe chundu vagari vari kuchibheko mapu ndo kwakamboitika accident mukoma KB yemotokari yange yakatakura chibage iri rori ikadonha nevanhu ndini munhu wokutanga kusvika neLand Rover ipapo kunosama kunobatsira vanhu nokuti motokari yakabhururuka kuenda mugomba vamwe vanhu vakatosara kune vanga vari active aitogona kujambira muti uri padhuze motokari vachidarika imomo pakatofa vanhu vakawanda tichibva munzvimbo iyoyo tinenge takuenda nzvimbo yekunonzi kwamadomasi kwandakataura paipe kuti kuna bhizi munhu maitenga mombe akazouraya mumwe mukomana nyaya iri kumapurisa tichibva ipapo tobva tapinda kuna munyaradzi nzvimbo iyoyo saka pamuchikora uri maitiwa madhanzi baba kaipisa kasongwaka une kukomana idzifatso airova chaizvo saka chimuti chiri kubata here iko chiri kubata ikoko izvozvo kunonzi kukadekerere vanhu vari kutorima mugomo vamwe vachirima mumupata kana chichibata chimuti please taurai nesu tibate pa WhatsApp number inoti 0718692244 0718692244 zvikanzi nasiniki womtombeni outer United Arab Emirates takachibata chimuti kuti dzii asiko kwandauzorova majaivi ndaona kuti ndowakurira manga musati matanga kurasa hunhu ko ndakazorasa here keyeba Baba Isabel kundeyo nekushamba Baba Isabel inini kandiri mwana wenyu mwanangu inini ndiri muzukuru wenyu yes inini ndiri workmate yenyu ningudziwani Baba Isabel saka kuti kana masvika panguva yekuti makuda kurova jaive munorasa hunhu ndichirova vayakatimba rikiti kanyemba nabhozvo mandifungisa mazuva angu zvamauya zvanaka ndinonzi tafadzwa chivhuna kana kuti baba Brave paoverspill vakachibata chimuti Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM takwezati go pan 9:30 lekezani kativemfeso muntu ndiwashangani pabodzi kana sutu tiri kubwerera tsopano KB nabhozvo muri huchi munondigonera ndinonzi Prince Gutuza kwabulawayo shevedzai zita rangu katatu wow kunjani kontutu anonzi yeka Prince Gutuza kwabulawayo po rikiti vu hanzi munondigonera kubata chimuti kuti dzvi mamuka seko mai Patrick yes zviri kufamba here ndozoti munenge makachibata kachimuti kuti dzvi zvikanzi KB nabhozvo matsudziro amunoita tombosiya basa tichiteerera chete sure chokwadi achagara chinotogutsa mukasatobika makabata chimuti munogona kunzwa kuguta ndizvozvo chaizvo kureva kuti muri kusevha unogona kuseva nechimuti rekezani katibve kuti anatipatira nyoko Baba Isabel nkati machirongwa bozhongora segment nhasi dziri kupisa dzinosengedzera dzipi ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yekuchipinge yemwanasikana akafirwa namai vake achibva aenda kumba akasvika akati ndiri kudzoka mangwana vanasekuru sanofambisa basa chikonzero baba vake vakafa achibva taura mashoko ekuti aenda kwaakaenda akati ndaakudzoka ndiri kukumbira vanasekuru ndipirewo foni sabhuku ngatigare pasi nevanhu vese isai foni yangu paloud kana aripo anoziva ane chokuita nekufa kwaamai vangu ngaabve ipapo
ngatobva parufu pandinosvika inini anofanira kunge asipo. Vanhu vakatora kunyara kuti ndikabuda kunyangwe vamwe vaiti ndasiya ndavharira mombe ndati ndikasvika parufu mbichana ndozondovhurira mombe. Hapana munhu akazobva mukoma kepi sikonzero nonga kusvika kunzi angobva wese ndingachiti ndofunga ndiri kuti ndine chokuita. Zvakazoitika zvacho mhuri yeZimbabwe pakaita rufu. Parufu pakaita rufu. Inyaya yekuchipenge. Ndobva ndabva ipapo mhuri yeZimbabwe ndine urombo nezuro kumapasi 6 kuseni kuri kunzi kwaBulawayo kwakatumirwa shoko nemubatsiri wekuti ndiri kukumbira mutaure nababa vabusinessmen kuti vasiyane nezvavari kuita. Hama dzinobvunza kuti vari kuita sei, vari kuti iko zvinozvo havachisinei nemi, vatove nechokuita neni nenyaya yekuti makandishedza kuzobatsira. Saka ngavasiyane nezvakuita sei nezvavari kuita nemunhu wavo. Izvezvo varara kurwizi, nhasi zvakare vanogona kurara ikoko. Kana muchida kuziva endei munotarisa chii chiri kuitika. Asi ndine urombo mhuri yeZimbabwe, mashoko atiri kugamuchira businessmen vafa. Ndichakuudzai kuti nguva yafa nenguva shoma izvezvo vanga vatoita sei, makanganisikiro vanga vaita. Asi havana kufa vega. Umwe wavo zvakare anove mubatsiri wavanga chienda naye kurwizi iyoyo atori muchipatara ari kurwara zvakare serious. Pakaipa. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yepatinoshevedzera kuti paGood Hope inonzi Old Mazowe Road, Good Hope, plot number 15, Pima Road. Mukoma KB. Pana amai varipo ipapo vane murume wavo. Vanogara vakasunga Zambia. Asi Zambia panenge vakaisunga, vanenge vasina zvavakapfeka mukati. Pavanosvika pane varume nevanhu vakawanda, Zambia rinodonhedzwa basi. Zvaitika kanganisa kakatowandisa. Varume vari kuti vakoma taditaudza muridzi womukadzi uyu, uneika zviri kuitika izvi, tozviita sei? Vakapfeka Zambia inotooneka kuti kumashure uku inotoratidza ringe karumwa nechigero zvekuvhura, zvokuti vari kufamba kumashure kwavo vaone kuti mai ava ndozvavari, vanongochiona zvinenge zviri mukati. Ndine nyaya yekuchitungwiza mhuri yeZimbabwe inonzisa tsitsi kuchirasa vana kune chiva. Kune zuva rimwe chete rakafa mbuya vane 58 years nemuzukuru ane 4 years ari mwanasikana, vakafa one day vese. Vaigara vese vachigara vese vakafa zuva rimwe chete. Zvakaitika ipapo ndo zvinotyisa mhuri yeZimbabwe. Nguva kana ichitendera ndichakuudzai, zvinovhundutsa, zvakaoma. Ndine nyaya yekudomboshava nekumasvingo. Izvezvi pane zvikoro zviriko, vanhu vatodzokera kumba. Vachisvika pagedhi ndiona makomiti members akatomira pagedhi zvikanzi vasina mari dzokerai kumba. Vanhu vatodzokera zvikoro izvezvi, kusanganisa zvimwe zvikoro zviri kushevedzera kuti aiwa zvinenge zvichitaurwa zviya zvekunzi honorable vati paredhiyo, inyambudze paredhiyo dzedzi. Aiwa regai kati chavabata honorable minister kana vari pedyo kana vari padhuze nenetwork. Tinzwe kuti nhasi mukuvhurwa kwaitwa zvikoro pane here zvaunofanira kuzivisa zvikoro pamwe chete nevabereki. Vana vatodzokera kumba izvezvi. Kune vabereki vari muzvikoro zvekuti vanoendesa vana maECDA, ECDB, magrade 1 vachiri madiki, vanoyambutswa mugwagwa vachinzi ndakusiya kuchikoro. Nguva yekubuda chikoro nozokutora, vana vangosara vakamira pagedhi apo vabereki vachiti mwana amuchikoro. Pakaipa. Vachada kusvitsa nyaya pachimuti, Bhozhongora anobatika sei? Icho kwadi mhuri yeZimbabwe ngachida kundibata munobata manhamba dzangu sina chipomero, nhamba isinganyadzisi, nhamba inonhuhwira. Inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 musaibipa, musafanana private number, musatamba pairi. Kana muri zvamuri kufungira munoda kwandiri chokutanga kutora bhoponye nebepa, tisamire pafoni, tisakutora nguva tiri pafoni. Chikonzero nguva iyi inenge namba iyi inenge chingudiwa nevakawanda kuti tigosvika panzvimbo pavari kana kuti dzavana dzavakapakata todzibata sei. Tinotenda the international correspondent Bhozhongora Washington Marimira manje anenge akunyudza gejo muchirongwa Bhozhongora segment 9 minutes to 10 pa National FM. Amaikani baba pati na Bhozho hamavharisa donoro yese. Mutsaika honorable kansara wangu vamachaya nevagari vose vemadonoro ndinonzi Terence Mawere padonoro la. Tinotenda nekusarudzwa kwamaita National FM ndiko kakanyumbo kanchemera kakutiko newspaper kusiya nthawe pa National FM ziri pana 6 minutes to 10. Lekezani katimve kuti papa isapo Bhozhongora Washington Marimira arati patranyo nkati machirongwa Bhozhongora segment part 1. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua.
hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo. Joshua po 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 rikiti vu paka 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 mapindira papi Old Mazowe Road, Good Hope, Block 15, Bima Road. Kuti tinyatosvika chaipo chaipo. Pullman selector Ndorova mutumeni zvakare. Tosumisa lepa number. Old Mazowe Road, Good Hope, Plot 15, Bima Road. right. Pane nyaya muri yeZimbabwe kuti pane vanhu varipo sevanhu vanoshanda kuti varipo ipapo. Vanhu vari kuti sokuungana kwakaita varume vakawanda nemadzimai vakawanda nekuti pakomboni. Pane mudzimai aripo, but mudzimai uyu ane murume akaroorwa, akambororwa akasiyana musha wacho ndokuzoroorwa nemurume wechi2. Murume wechi2 aripo pabasa papi ipapa pandidika. Saka mukadzi uyu atori nemwana wake 1 nemurume uyu. So ane tsika yekuti panenge pakaungana varume pasina murume wake anogara akasunga Zambia. But kana akasunga Zambia akangosvika una varume vawanda pai panongoita senge paita mistake, Zambia inodona. Apo anenge asina kana chaakapfeka mukati ari maliseche musi Uganda akaita sezva ari anotora time kunonga Zambia obva seka zvake obva nonga Zambia yake. So nguva yaitika zvinhu izvi yawanda. Mukamuona dzimwe dzenguva akasunga Zambia kumeri kuti yakaita zvokusunga kuti shwe chishwe kuita zve zvekupfekera zvoita madzimai zvezviya. Zivai kuti kumashure uku yakadamburwa Zambia ende anofamba achienda mberi kuvarume. Dzimwe dzenguva zvaanoita anogona kuti ari pamba pake kana murume asipo pane dombo riri pamba pake rekuti asingiro kweshesa maangari iroro ndoro anotisunga Zambia yake wobva idambura inenge yakadamburwako achikwesha. Munoona vana vachimhanya vachiseka vachimudongorera ende anenge achiseka achikuti vanava kani. Dzimwe dzenguva chero pane mamwe madzimai anodonhedza Zambia, but izvi anozviita murume wake asipo. kana murume aripo Azviite anenge akapfeka zvakanaka. Saka vanhu vari kuti taneta neunhu hwakadai, but ari kuti zviite kwatiri suvarume nemamwe madzimai. Zvataneta nenyaya izvi tinokwanisa here kuudza murume uyu kuti unoziva here kuti ndotsika yemukadzi wako, ukamuona akasunga Zambia ipapa haana hembe dzimwe mukati. Hatichazivi pfungwa dzake kwakana achifamba akadaro one day anogona kungobvisa Zambia wongoridza meri akadonhera pane mumwe munhu achiita noda kundibata. Mapfekero rudzii ende maitiro ake ekuti Zambia yake inongodonha pane varume chete pasina murume wake ndokudii ikoko. kana muchiti mudzimai uyu ndikansambo kake azviita kakawanda kanosvika kangani? More than 7 times papa. Baba Isabel Panzvimbo imwe chete varume vanogara ipapo. Vagari vemunzvimbo yatiri kutaura iyi, Good Hope, Old Mazowe Road, Good Hope, Plot number 15, Bima Road. Ngatifambidzane izvi. Ngatifambidzane. havasati vaudza murume wake kuti ndo zviri kuita mudzimai wake. Havasati vamuudza ende ivo havasi kuziva kuti murume anozviziva here kana kuti hazvizive, but ivo vari kuti unhu hwacho hwakutikanganisa zvese nevana. Toudza here murume totanga sei? Ende kumuudza kureva kuti totozama kutoudza murume kuti mukadzi wako takamuonerera. muri kuti kunze kwekunodonhedza Zambia panenge pakaungana varume, mudzimai uyu akacheka Zambia yake. Inotoratidza kuti chigero ichi kana kuti ibanga right rakachekwa kuitira kuti panenge achifamba paipai vanhu vamuone zvaari. even ari pamba ndio Zambia anenge akapfeka iroro. No, ari pamba. Kana murume asipo ukamona akuenda kunogeza kwanza ane dombo rake rikugezera kukwesha manga antu ninge wakamira uchikwesha manga ungakotama kandoita seika right vana vanenge vachikwenyera chimhanya vachishevedzana vachiseka. So vanhu vari kuti kana yaita sezvizvi payasvika apa isusu tanoita nazvo toita sei? okay amai vakuru vane mwana vakaroorwa nemurume. mwana akura sei kuwamaya? Mwana kuti ndo chikoro akuenda kuchikoro
unhu wakaita sei? aunza nyaya vagari vemunzvimbo vati one day tisu tichazonzi tine mhosva, hatichazivi unhu hwavo, nokuti pavari kuita zvinhu tinofungira kuti vari kutoda kuzama kuattracta vanhu kuti maybe pane zvavangaita iri kwavari, kwakukashaya anobvuma pari kuenda pfungwa dzavo, vachaita sei? 0713938538 kana 0789600748 munokwanisa zvekare kutumira ka WhatsApp message pa namba inoti 0718692244. chimuti chiri kubvira zvokutodaro icho, chimuti chakaoma noti chinyoro. batai basa vakomana, ndinonzi mukondombiri Kenneth pachinhoi panonzi mapako. simbisai vana vangu Lina, Emily and Kenneth Jr. na mai vavo Tendai Machewa pa Brandisi kuchinhoi. ndini Kenneth mukondombiri, ndakachibata kachimuti kuti ndiri kunoku kuchinhoi. okay, tibatsirei Zimbabwe. woita seiko vagari veku-Good Hope kubudikidza kane hunhu huri kuitwa naamai ava? hanzi amai avo ipfambi baba Isabel. vanodii kuzviita murume wavo aripo? izvozvo tazinzwisa kuti kazhinji unhu iwohwo hunoitwa nevanhu vakaita sei. asi nyaya iripo ndeyekuti vaunza nyaya vari kuti toita matanho api kusati kwave nezvaitika kumberi. ngavaudze murume wake vagari veku-Good Hope. ndinonzi Nyasha Musora pagoromonzi pakunji dam. mukoma KB, shoko uri kuudza murume ndiro. pane munhu murume mumwe chete anokwanisa kungoenda usvika kumurume kuti uzemukadzi wakaenda zvakati, kana kuti vanounganidzana woenda kuvakuru, nokuti chinogona kubhekfaya. kungomuka ndakangonanga kuti unozera kuti mukadzi wako anobvisa hembe, and iye murume wacho anozvitambira sei? uyo mukadzi uyo madhimoni echipfambi ari paari. ngavatsvage madzimai echikuru vamutsiure uye vazivise murume wacho. ndinonzi Stenanze, nhamo yemari kuangwa. shevedzai zita rangu katatu, ndakachibata chimuti. Stenanzi nhamo yemari, Stenanzi nhamo yemari, Stenanzi nhamo yemari, kuangwako po rikiti bvu. asi mainzwa kameseji. ngavatsvage madzimai echikuru vamutsure uye vazivise murume wacho kuti ndo zviri kuita mudzimai wako kana usipo. ende zvinoti izvo zvemukoma KB zvazviri kuita kana mukadzi yachidaruka, vakadzi vakawanda vese vatori pakunyara. pozvi kuita nemwoyo wavo vari kufumurwa munzvimbo, vatori pakunyara. ndinonzi Prince Mazumba panonzi paNyakomba Nyanga North. chipfambi chete chakazara pavari amai avo, pamwe mwana wacho hasi wake futi murume iyeye. Babapati iri panapa atitani kunomwa kuti mapudzano wena kusina hari. so mudzimai uyu paanosvika panenge pakaungana varume obva adonhedza Zambia, mataura kuti anotora nguva yakareba asati anhonga Zambia. oseka zvako unhonga Zambia. iwo amuna anenge raunjikana pamwepo. vanoita sei? kwanzi unoona varume vatanga kungofamba, varume vatanga kungofuratira vachitanga kufamba nzvimbo, kana kuti vanga vakaungana varume vakutofamba kuchinja nzvimbo vakutonomira pamwe. ipfambi amai avo uriko, asi uriko mutemo unofanira kakuvasunga. ndakanganwa zita react yacho, ngavaende kupolisi vanomhangara kuitira kuti vasungwe. ndimbuya vavatipa vari muCBD. yes, vari kuti vanoziva kuti mutemo wakadaro uriko. that's why kuchiri kuonekwa munhu akashama, polisi inonzi torai munhu uyu, vanomutora, ndo vanoziva kuti vanenge vachimutorera mhosva ipi. pakaipa baba Isabel. regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudiniko. 0713938538 0713938538. munguva shoma iri kutevera tinenge kati chipinda muchitoro. yes, tine vasawira vedu vakawanda. tine Bridgevest Capital varimo, tine Lifestyle Motors, tine Reserve Bank of Zimbabwe, tine Population Solutions for Health, uye zvakareka tine Nakiso Boho Drilling. tichanzwa kuti vakatibatireko muchirongwa chanhasi. tipeiwo kanhamba dzamai avo veku-Good Hope. ndinonzi Anderson Mubuwa, ndiri kunoku kwaMutare. iwe Anderson Mubuwa, Anderson uri kufuna nhamba dzaamai avo kuti uite tani nazo?
hanzi tiri kukumbira ukanhamba dzaamai avo Anowira kusina. ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 10 minutes to 11 pa National FM Tuesday 12 May 2026 kanyemba bonzo na bozhongora tiri mukati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe tichipasa kakutenda kuna mwanzato Caroline Tulani Sitole watiwerengera kamfeso muntu ndi watonga pabodzi kana Nambia baba Isabel musati matsudzura chimwe saka tawirirana kuti vagari veku Good Hope vanofana kuita sei nehunhu hwemudzimai uyo. Pane message yashedzwa nemumwe mukadzi apa achiti iye ngavaudze vakadzi vechikuru vagare pasi nemukadzi uyo vomutsiura uyezve voudza murume wake. Okay. Amene kana pane vamwe. Okay, pane imwe message iri panapa. Ndinonzi Mr. Aripo Hapo. Okay? Ndinonzi Mr. Aripo Hapo. Ngapaite vakadzi vanotaura naye vomuti ukaramba uchidaro tinoudza murume wako kana vakaudza murume anzi kana vakaudza murume ngapasaende varume vatume vakadzi. Muri kuinzwisa message? Ngapaite vakadzi vanotaura naye vomuti ukaramba uchidaro tinoudza murume wako kana vakuudza murume ngapasaende varume ngavatume vari vakadzi. Ndinonzi Mr. Aripo Hapo. Ichokwadi ichocho nokuti varume vanogona ngokusandukira. Alright. Regai tinzwe ichiko United ndianeko mapurisa get busy pane mhosva inonzi indecent exposure ndizvo ngavasungwe amai avo ndinonzi Leroy ndiri paChicago vazouya vanoziva mutemo uya vanogona vauya amai we KB na Bozho Magonatani handina hangu mashoko akanyanya nemitimu rangu mukadzi uyo mupengo ane hunhu hwechipfambi itai 4 kutimu mashasha tinacho Gotora Brian Madziwanzira Shekman Matono Victor Katio Kevin Joao London British Chingaipe Innocent Manyoso ndinonzi Trimo Liba pa Highlands sota wirana babesa bill kuti ngapaite vakadzi vechikuru vari ku Good Hope vanoenda kunotsura mudzimai uyu womudza kuti kana ukaramba uchita hunhu hwako takuenda kunoita sei kunoudza murume wako kana ukaramba uchidaro takuenda kunoripota kumapurisa nokuti imhosva yaari kuita. Imhosva yaari kuita arida kuita sei? Okay, musati matsudzura chimwe pfaidzai chimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dzakawanda muri yeZimbabwe. Nyaya ndambenge ndichitaure kuchipinge iyeyo ndiye kuti iko zvinosvika mamwe mai vakadonha parufu vachibva vafire parufu munhu akafa asati avigwa. Vana vachona vemunhu afira parufu iyawo achibva taura mashoko ekuti pane munhu ambotaura mashoko ekuti akauraya hama yangu asauye parufu saka ndiye munhu akonzera kufa kwamai vedu kwakuda kudorwisa mwana uyu nemubatsiri anga auya. Vana 3 vese vakadonha vari muchipatara. Vadonha vari muchipatara kudaro wacho akasvika kunobatsira kuchedzera kuti ndiri kuda mombe pamunhu kuti angaida kutirwisa kana muchida kubuda muchipatara. Iyo haisi yandiri kuda kuuya nayo. Yandoda kuuya nayo muri yeZimbabwe inyaya yekwabhora. Nyaya yemwana ane makore mapfumbamwe 9 years akapa chirwere chepabonde mwana ane makore matanhatu 6 years. 9 years akapa chirwere chepabonde mwanakomana ane makore 6 years. Uyu we9 years mwanasikana 6 years mwanakomana. Chii chakaitika? Inzwa muri yeZimbabwe nyevamirira yakaita. Nyaya yakaitika ndiye kudai kuna amai vanoita tsika yokuenda patouchline vanoenda kunotengesa muriwo wavo iri nzvimbo yekwabhora. Vachidaro mai ava vaiuya nevarume vachipinda mumba mavo vachishandisa rumu imwe chete nemwana wavo anoyo mwanasikana ane 9 years kuberekwa. So nyaya iripo ndiye kuti mwana uyu aiona zvese zvaitika but mashoko asina kubuda ndiye kuti mwana uyu aibatwa nevarume vaiuya kuzotamba naamai vake panyaya yekukechana nevarume vavo. Mwana uyu akazotera kutamba nemwana Alex Joe mwanakomana ane 6 years anogara munzvimbo ndo kubva vatamba kutamba kwakaipa ndovaita nabonde 6 years ne9 years. Asi 6 years ndiye musikana uyu ndiye aitamba nemwanakomana Chikonzero anga ne experience yekuziva zvose. Chikonzero aisvira kupi
musikana ndianechi ane 9 years 9 years mukomana 6 years. Okay. Asi ane mumba mai uya zvikomba zvaamai ndiye 6 years. Vachibva tamba nekamwana keke kamukomana kane 6 years. Vabereki mwanasikana mwanakomana ne 6 years vakaona mwana uyu azvimba kwakavanzika. Iwe chii wakaita sei? Zvikanzi takatamba zvakaipa naNengi mwana wekwamai Nengi. Madzimai ndokubva vaungana ndokubva vaenda kumba kwamai vemwanasikana ane 9 years. Vanotora iye mwanawo zvakare vanotarisa mwana uyoyo vari kuona mwanasikana 9 years wewe akatozvimbawo. Ari kutorwara. Iwe chii chakaitika? Zvikanzi inini vanhu vume vese vaiuya vana dhedhi vangu vaiuya mumba mese vaizotambawo neni mushure mekutamba naamai vangu. Kana vatamba neni ndozvoita kuti ndiite so. Wairegerei kutaura? Zvikanzi mama vangu vainditi hazvitaurwi unonyarara. Kureva kuti amai vakazviziva kuti mwana uyu akanganisika. Asi mwana uyu akazotaura kuti kunyanya dhedhi Nengi ndo vaitamba neni. Mwana akatotaura zita. Anotori nemwezi vana dhedhi vakawanda asi kunyanya dhedhi Nengi ndo vaitamba neni. So nyaya yakaendeswa kumapurisa. Toda kuti tinzwe iko zvinozvi kuti payaenda kumapurisa yapapi. Vana ava vaendeswa here kuchipatara kuti vanorapwa? Vakaendeswa kuchipatara mukoma KB. Vakaendeswa kuchipatara. Vakunzwa sei? Iko zvinozvi asina kuti ndichabata amai vabereki vevana ava kuti nyaya yapapi. But zvinorwadza mukoma KB kuti vana amai vanogara vega vanoita basa iri vangaita sei pakugara nevana vavo. Ndakataura imwe nyaya yekuchitungisa last week. Ndataura nyaya yekuchitungisa mukoma KB. Ndine urombo amai vaya vemwanasikana uyoyo aita amai vangu vanomira patouchline. Handidi kuenda ikoko, ndiri kugara kwambuya. Vakazondibata amai vaya. Zvikanzi kudini amai? Zvikanzi namai vaya aiwa mwana ari kundirevera nhema ndokumbira kuti nditaure. Ndokubva ndavati amai kana riri basa iroro uyu mwana wenyu ari kutaura kana riri basa iroro harina secret rinozivikanwa. Tikakuisai pamhepo tikavhurira mafoni hapana here rinotaura kuti vanokuzivai makamira panzvimbo ishi. Handirazoona kwavakaenda nako. Vakapinda muchibage. Handirazoona kwavakaenda nako. Zvinorwadza baba. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. Varume vaiuya vachitamba naamai vakazopedzisira kavakubinya mwana uyu ane 9 years. Kureva kuti mwana akataura amai vakaona kuti mwana ari kurwara asi mwana anotaura achiti kumadzimai mama vanoti hazvitaurwi zvinonyararwa. But mwana ari kurwara. Mwana ari kurwara. Mwana akatokanganisika akutokanganisawo vamwe. Aunza nyaya iyi ndiani? Vagari vemunzvimbo kusanganisira vabereki vana vakabhinya. But nyaya iri kumapurisa. Zimbabwe toita sei nenyaya iyi? Zimbabwe toita sei nenyaya iyi? A minute to 11 legezani katibve kuti atetekeri anititani kuburikidza kana nkhani ngavaudze. Okay, inyaya yoku Good Hope. Ngavaudze murume wacho anodzidzisa chii kuvana vemunharaunda. Ndimutsoka timu yese yekwavhiya kuchiweshe kwapfumo jena ndinonzi Liberty Kavhiya paProspects Lithium Zimbabwe kuGoromonzi. Ichokwadi mukadzi uyu imhuri yemurume. Murume anofanira kuudzwa asi anofanira kuudza murume uyu ndiani nenzira ipi. Because murume mukoma KB kusika uchiti amai zvamuri kuita izvo tauya kuzokuudza murume ndozvikuita mukadzi wako pane kunobuda chitsvapa. Papurazi apa ipurazi pane vakuru varipo. Vanhu vanogona kuenda kunopotera kuvakuru ikoko. Ichokwadi voshedzwa baba ava kuti pane mareports atiri kunzwa ari kuitwa nemudzimai wako. Handiti gara pasi nemudzimai wako utaure naye. Kana zviri izvo zvaari kuita ngasiyane nazvo. Vari vakuru venharaunda. Dai ndiri mukuru ndaitobvunza kuti mubvunzei mudzimai wenyu kuti chii chiri kumunetsa. Ari kunetswa nei? Amai avo ngapawane anotora vhidhiyo nguva yavanodonhedza Zambia wobva wazoratidza murume wacho
ndinonzi Tinashe ndiri pachota pachadona apa panokuri vachadona mukaseko mukoma Abhisha Marezha pachakari kuri seko nhasi kuchakari zvikanzi hutsinya hwakaitwa naamai avo hwakaipisisa varume vese vakakanganisa mwana uyu kusanganisira amai vacho 30 years mujeri. Ndinonzi Abhisha Marezha ndiri kunoko kuchakari chakabatwa chimuti kuti ndakachibata chimuti ndiyolanda gwaze kuchishawasha pakonaso KB moresa mai gwaze naLeon kuguruve kumanondo village 3 amai vekwabhora vane hutsinye ngavaendeswe kumapurisa. Zvakaoma chokwadi takachibata chimuti KB naBhozho zvakanakisisa. Ndinonzi hufasoni pangoma kurira kudombo shava kuri seko kudombo shava. Shoko rangu kuvabereki nderekuti kana mune upenyu hwenyu please zamai nepese kuti vana vasazvizive kana kuzviona. Nhasi uno mwana ava nedambudziko nokuda kwezvikomba zvaamai. Shuwa ndanzwira tsitsi mwana uyu. Shoko rinoti anobereka benzi achazonzwa shungu baba kana kuti amai vebenzi havana mufaro. Manje apa tava kuti akaberekwa nebenzi achazonzwa shungu. Itapfo kuti Mwashasha Tinashe Gotora Brian Madziwanzira Shekman Matono Victor Katiyo Kelvin Joao London British Chingaipe Innocent Manyoso Denford Charire Gai Samuel Gwaya Desire Chigwedeza Elias Aromando Hita Nyakarenga Prominent Mandombo Amai Nosarura Mai Gonyora Ndima Chitiwa Nimba Chitiwa Trimo Lipa ndiripa Highlands. Pariseko pa Highlands baba Isabel ndio nyaya kutaura na Trimo Lipa kuti kana mubereki une madhiri aunenge uchiita ita madhiri ako ikoko kwete kuti maziso evana uye kuti vana vazvizive nokuti tarisemone zvazvaita manje kwabhora. baba pati munona yamabva kuita mai manje iyi yekuroorwa kwevana vadiki iya shoko ramabata nekudzidzisa vaibereka kura zviri kuitika zvacho haizi nyaya yekuti vanodzidzisa vasi kudzidzisa. Dambudziko ipunishment inouya kumashure kwevanhu vanenge vatadza ndoyashoma. Tikati simudzai maoko izvezvi kuvanhu vari kugara nevana vadiki, vanhu vakarepa vana vadiki, mukabakepi vanhu vasi kusungwa, vanhu vari kusungwa but vanhu havasi kupika, vanhu havasi kupiwa mutoko unoenderana nemhosva yavari kuita. Izvezvi tikati izvezvi tiudzei vane vana vakarepwa, tiudzei vane vana vakaroorwa, vanhu vacho vari kuenda vachidzoka, havana kwavari kuenda. Saka vanotyei, vanovhundukei. Kudhara chaiti munhu akanzi aenda kujere ari kupinda mukoti vanhu vaimerera, vanhu vaitya. Nhasi uno mupurisa achisvika unototi kwanzidzwa haiwa tozotaura kujere kwacho vari kuenda vachidzoka. Anosiya audza vanhu kuti muri kundisungisa kana ndadzoka muchandiona. Unogoti kana ndadzoka uchandiona munhu akarepa mwana ne7 years achifungidzwa 10 to 15 years ari kutosiya toudza vanhu kuti kana ndadzoka ende uri kuziva kuti uri kudzoka ende poshuwa achidzoka. Saka muri kuti chii chiri kuitika baba Isabel? Vanhu havasi kutya, havasi kutongwa nemhosva dzinoenderana nemhosva dzavo sokuziva kwatagara tichiita. Vanhu ngavatongwe, vanhu ngavasungwe, vanhu ngavaite zvinoita kuti vatye kuti mangwana ndingaita dambudziko iri kune mhosva inouya. Havasi kutya nemhaka yekuti vari kutoziva kuti panext door akatozviita akadzoka kweni ndogarire ikoko for sure vachidzoka. Ndarwadziwa kanyemba naBhozho nevana ava zvinorwadza zvakaita amai avo. Ndinonzi mai Progi ndiri kuno kwaBulawayo. Kusungwa vanhu vari kusungwa but kwavari kuzoenda vari kudzoka. Amene kuti soro riri kufira papi. Tikati izvezvi taurai kuti ane mwana akarepwa, ane mwana akamitiswa, ane mwana akaroorwa, ari pasi pe-under age vangani inofiriza mushina unofiriza. Saka mutemo ucho ndopi? Asi mutemo uriko. Vanhu vari kusungwa, vanhu vari kusungwa, vanhu vari kuenda kukoti, vanhu vari kuenda kukoti, vanhu vari kupiwa mutongo, vanhu vari kupiwa mutongo, vanhu vachidzoka. Zimbabwe ndizvo here zvokuti vanhu havachatya nokuda kwekuti kana vakapara mhosva vanoziva kakuti vari kudzoka mucommunity. Touchline dai yabhanwa zvamuchose. Ndinonzi baba Tapiwa ndiri kuStone Ridge kudhemu. Vanogona kuti ndeimwe nzira inovapa mari but hauzivi here zvekuita nayo. Ingobvisa mwana pamba, ingoita no 2 rooms dzako, kwakungoitira kwawaenda wodzoka nemari chete uchipa mwana.
Good morning Kanyemba na Bosho. Amai avo zvavari kuita ndiko kujata-jata kwatinotaura vanoda shamu ine munyu. Ndinonzi Naisoni Manjoro, ndiri paInyanga apo 4 rikiti 4. Kwanzi natapiwa tapsingwendere pamwe chete namai Lenso padesert. Amai nadhedhe vari kutaurwa mukati, vamwe vacho vachazitaurwa namai ndo vanoziva nadhedhe vavo, but vanovaziva vanganiko wewe haisi nyaya yerudo ke, inyaya yekuti munhu auya nemari. Inzwai munzwe, hanzi mudzimai uyo hakwanisike. Makwanisa here kutumirwa foto yemudzimai woku-Good Hope? Rangirisati rauya, asi tiri kurikumbira kani. Toda kumboona kamunhu ari kuita unhu wakadaro. Munhu wakadai so panyika mu plus 263. Yes. Amai avo havana moyo wekubereka wekwabhora. Ndinonzi nokutenda ndiri padombo shava baba Isabel. Hanzi havana moyo wekubereka. Ai chokwadi mukoma KB. Aiwa hakuna moyo wakadaro. Bosho KB ndadaidza mazito enyu kangani amai avo mukati. Ndinonzi Zillion Sparta Solar Solutions pakuwadzana 4. Bosho KB ndadaidza mazito enyu kangani amai avo mukati. Ndinonzi Zillion Sparta Solar Solutions pakuwadzana 4 chakabatwa chimuti kuti dzvi. Amai veZambia ndi aya madzimai akaluza focus, brain dzavo hadzichanyatso kushanda mushe. Ndinonzi Musara Panyajena. Hanzi wakaluza focus. Vatereri Bruce Munungiwa paGrenary Park waGonatani. Regai katimbopinda muchitoro timbotengesa tikwanise kubhadhara marenzi. Inotenda Zimbabwe. Tichenderera patsogoroka nacho chirongwa chanu The Hottest Mid Morning Show in Zimbabwe pa National FM. Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Boshongora. Papa Isabel, pane chimwe chiri kupisare chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza mukoma kebhindira chisiso chandinacho panapa. Panyaya ndambotaura inini yekutizo kune zvikoro zviri kunzi zvadzinga vana nasi. Yes. Vachisvika pagedhi chapu vatodzokerai kumba. Vabereki vamwe chete vana kutodzidza vana vadzingwa. Ndataura nemutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education baba vataungana ndoro. Yebo. Sukanzi hakuna zvakadaro. Chitipaiwo zita mazita ezvikoro. Ndabva nanzi Bosho ndipe mazita acho ezvikoro. Ndikati zvakawanda. Ndikati tipaiwo nhamba. Zvikanzi ndakutokupa kusanganisira imwe ofisi itori pamusoro. Zvikanzi nhamba dzandapiwa idzi Zimbabwe kwese kwamuri. Batai nhamba yandiri kushevedzera panapa ishi. Kana maita dambudziko rokuti vana vaenda kuchikoro vasvika vachidzingwa nemhosva yekuti havana kubhadhara school fees, nhamba iyi muri kutumira WhatsApp message. Handitika? Tumirai WhatsApp message ine information yakazara yese. Zita rechikoro chiri kuwanikwa kudistrict ipi, province ipi, nedambudziko ramasangana naro muzuva ranhasi. Namba dzinoti kudini Bosho? Right. Namba dzinoti izvo 0772 939 307 0772 939 307. Regai ndidzokorera zvakare 0772 939 307. Tiri kukumbirawo kana muchitumira kama message, tumirai messages ane information yakazara kuitira kuti kana Ministry of Primary and Secondary Education vakuita mafollow ups vasanetsikana kuti chikoro ichi ndechekupi. Unongoti chikoro ichi chinonzi Kanyemba Bonzo chinowanikwa kwa Boshongora ku province yakati district yakati secondary here primary here anditika tinotenda ane vamwe vanogona kakutumira information isiriyo. Icho kwadi icho. Please Zimbabwe itai zvokuti mubatsirike. Ukatumira zvisirizo aubatsiriki. Yes. Asi tumirai ndizvo. Rakare ndine chiziso chokuti kune varasa mwana mukomana mbare musika pazuva ranhasi kumabhazi. Mwana uyu vamuwana vazama kutsvaga vakashayikwa kumuendesa, vazosvika pakumuendesa kumapurisa. Mwana uyu izvezvo ari kumapurisa, ndichipiwa chiziso nemapurisa vanoti iye mwana anonzi Mukudzei Mukoko ari mukomana. Mukudzei Mukoko
kune varasa mwana anonzi Mukudze Mukoko kunogona kunge mubereki achimutsvaga izvo zvari pambare musika, but vari kumba mogona kukasira kutozvinzwa kuti mwana aita sei, mwana awanikwa. Vari kumba vacho vari kuziva mubereki anga aine mwana, fonera mubereki muti ngavaende pamapurisa ipambare police station, ndipo pane mwana ipapo. Kana muchida kumunzwisa kuti muzive kuti mwana wenyu ndiye, mukaenda paWhatsApp channel izvozvo motomuona mwana wacho. Tinotenda mwana ari safe, aripo pamapurisa embare umo. Saka ende munoita sei, munotora kamwana babesa peo pfapfaidzai. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura. Paka Chipinge Chakuchipinge chiri kuti tani inyika hombedzi. Yes, inyika hombedzi. Asinofanana naBashi Central guys. Aiwa Chipinge iri kutorerwa chimuti negokwe mazuvano. Chipinge yakambopisa. Usadherere hurungwe. Izvezvi pastor vachipedza kuparidza parufu yakabuda nyoka mubamba kabuda chituda baba akachapa maspika kurungwe tinofana kuita road show paurungwe urungwe iyi koma wakuka inonzi urungwe magunje chifidendera sabhuku nzira dzepasva. Okay, chimborowaise uko chepa Chipinge muri yeZimbabwe mira ndikudzei kune nyaya yakaitika yaamai vakadonha vachibva kumvura. Vadonha vachibva kumvura, mwana kuseni kwacho angatobva kutaura namai vake achiti mama zvikuru zvakuvhurozve toita sei, zvimwe zvinyetimira pabhasi. Aiwa munoziva mama ndikuita zvese zvikanzi mwanangu mwana fanira kuna chikora nezvakakwana maunifomu chivo towati zvese vachitaura nemwana. Manheru mwana anga kutofonera kunzi mai vako vadonha, mai havachatakuri, mai vachinosvitswa kuchipatara, mai vapera madhokota zari kushedzera kuti hapachisina munhu afa. Mwana anouya kuti kugadzirisa mapepazi kuti zvaite chituro chide sei kuudza hama dzamai vake, anotera nehama dzamai vake anoti mutumbi uchibva kuchipatara kumochari, vana sekuru ndine zvandoda kunzwa, sarai muchigadzirisa mapepazi sezvo muri mana mapepazi masene makafanana, mutumbi uchienda kumba, but pane pandoda kusvika tinosangana kumba. Mwana aniko akaenda ariko ikoko, anabata sekuru vanoenda nemutumbi, vanosvika pamba, rufu rwakuenderera mberi, vanotaura nemuzukuru uriko pezvikanzi ndiri kuuya. Muzukuru anoti bvunza iye kuti vana sekuru sabhuku vasvika here nevamwe vakuru vemutimbo, zvikanzi vasvika, zvikanzi unganai nevakuru varipo ipapo, ndiri kukumbira kuti muise foni paloud, ndine mashoko andoda kutaura but hamuvigirisa ndasvika, ndiri kusvika ikoko. Daniel Shiwiri Benifo wakachwemba Kimini Kiasha rapopopo. Hey, mwana anotaura achiti sekuru ndira kuti mutauri foni yangu ndidavirike, vana sabhuku vachinzwa itai kuti mupe sabhuku vabate foni yangu, but sabhuku ashuku asi yenyu moga, ndiri kukumbira foni muise paloud kusanganisira nevanhu vari padhuze. Sabhuku anoti vanhu unganai pano, mwana wamai vashaika ndiye afona ati ane mashoko aari kutaura kuti vanhu vese varipo panapa mukwanise kunzwa mashoko aari kutaura. Anotaura mashoko achiti ndiri kuuya kuti ndicheme mai vangu vavigwe ndakatarisa, ndinofanira kuonekana navo ndichitaura mashoko, kana mhepo ichinzwa ichanzwa mashoko andiri kutaura. Asi shoko randauya naro nderekuti rufu mutongo waMwari. Vakawanda kubva kwamadzisekuru vedu kwakatengera marudzi rwedu vakatofa vakaenda, asi kana uri mutongo waMwari ndiri kuti mai vangu kana vafa nenzira yaMwari zvakarongeka. Asi kana paine anoziva kuti ane chokuita chakonzera rufu rwamai vangu ngabve parufu ipapo ndisati ndasvika, ndisati ndalenda. Apo mwana anga ari kupi? Ane kwaangari, anotaura kwaangari, but ikoko kuChipinge vanoziva mwana uyu aishandira muguta reHarare. Okay, vanhu vaifungidzira kuti sezvo ati homwe yangu nerufu inenge iri pasasi, vanofunga kuti akadzokera kwaaishandira kuHarare kunotsvaga kune vamwe kumabhosi ekubasa nemafriends ake kuti vamubatsirewo panyaya yerufu kuti asimudze rufu. Vakawanda ndizvo vakafungira, zvikanzi kana aripo akonzesa rufu rwamai vangu ngabve ipapo, kunyange ndisingamuzivi asi zvichabuda chete, nokuti akataura mashoko ekuti vanoenda vese, vanoperekedzana vese naamai vangu. Ndobva vanhu vakanga vari parufu apa, tine vanhu vanofudza mombe, tine vanhu vane mashopu, tine vanhu vane vana vadiki kumba, vamwe vanenge vachiti tikasvika parufu tikabata maoko tombodzokera, vamwe vatori nevarwere kumba vanoda kupepwa,
but vanenge vachiti vasvika parufu vakaonekera vakabata maoko vanobva vadzokera nokuti vamakisa kuti parufu wasvika, asi nokuda kwezviri kumba vadzokera zvavo. Mukoma KB vanga vane varwere, rakave dambudziko rekuti vaitofonera vangu vanhu kuti enda kumba kwangu, vane mombe dzakaswera mudanga. Why? Vaitya kuti angobuda angosimuka parufu ari kunzi shoko riya ane chekuita nerofu. Zvakasina kumira mushe. Vanhu vakabika mwanasikana, vanhu vakaita bodving. Ndakatosevedzera kuti itai bodving ndapadhuze kuitira nguva ngavavigise nguva inoviga vamwe. Mwanakomana paka abva asvika kudaro hei achingosvika akasvika nemunhu waakasvika naye. Vanoti munhu waakasvika naye anga akapfeka hembe inoratidza kuti ihembe hombe kwaari, akaita senge akavhara kumaziso. Pane vamwe vanoti sekunonzi vane madhuku anovhara kumaziso, anosiya kumaziso mbijana. Vamwe vaiti kuti uzive kuti murume kana kuti mukadzi zvaitonetsa kuziva chikonzero, vanhu vaisaziva kuti maitiro akaita ndeapi. Ndobva asvika ipapo. Vachingosvika ipapo nguva yekutoti ivo ndo vakuenda kunoona pane coffin, pana amai vakangoteka kuchema vari mukati mevanhu vachinosvika vachinodonhera pasaidi pecoffin. Ndobva vadonha ipapo. Vadonha ipapo Sabhuku achibva ati isusu pana parichazivi tine mashoko atambogamuchira pakutanga ekuti kwanzi akangodai akadai so atichazivi kuti ndo zviri kuitika here. Vanhu vachibva vati aiwa uyu kana achirwara urwere hwake wamubata. Hama dzikabvunzwa kunzi kwavanogara vakambozviita here kusanganisa murume wavo, zvikanzi haisati, zvikanzi torai munhu muite sei, muenda kuchipatara, munhu anga kutobuda furo kutakura munhu uchienda kuchipatara, achinosvika kuchipatara zvikanzi ashaika. Shoko parakasvika rikushaika, amai ava vane vana vatatu. Vana vatatu ava vanhu vatori nedzimba dzavo, tu vakomana ne1 musikana, but vakaroorwa muvhileji nevamwe vari padhuze remavhileji iroro zvokuti pamarufu vanofambidzana. Vana vaive shoko rakazodzoka kubva kuchipatara chenzizo, vanhu vakutopedza kuviga zvikanziso tine urombo. Mai vai vadonha panapa vai vashaika, vana vai vaya ndokutanga hondo. Zvikanziso pane mashoko ataurwa ekunzi izvo munhu anoziva chokuita parufu. Saka ndofunga amai vedu vari kufungidzirwa kunzi ndo vakakonzeresa rufu rwepanapa, saka vafa. Saka mwana wepanapa uyoyo ane chikonzereso. Mwana wacho atanga kurohwa ari mwanasikana, atanga kurohwa munhu waanga naye achibva ati ndine urombo nezvamuri kuita, kana muchida kurwisa rwisai inini, ndindawe nemwana uyu, kana iri nyaya yekumubatsira ndini ndiri kubatsirana naye. Asi atumira 1 shoko wamaida kuti afe ndiani. Mashoko akuchinjwa ipapo. Vachipedza kudaro 1 mukomana anga ari kumberi avatanga kubuda furo aripo ipapo. Vamwe vake vanhu vakusvika kunobata mwanakomana uyu akubuda furo nenyaya yekuti vari kuziva kuti pakutanga kwanziso zvichatika panapa zvakawanda, nenyaya yekuti anongedza munhu akaudzwa kuti zvawakuita kukanganisa, dai warova inini kana kurova inini, asi vatanga kutobuda furo. Vanhu vachibva vasvika kunobata mukomana uyu akabva aenda kunobatwa nehama dzake, mukomana nemusikana. Vachingotanga kupedza munhu iyeyo vese vanhu pasi vakugwina. Vanhu takurai, vanhu vanotakurwa vanise kuchipatara, anotaurwa chenzi pavari musachika zvenyu hapana rufu, asi nokuda kwezvavaita tiri kukumbira mombe, umwe neumwe tiri kuda mombe kubva kwavari. Mubatsira anotaura achiti handina simba rekutaura izvozvo. Iwewe mwanasikana, iwewe ndiwe ngoda kurwisa, udza Sabhuku wako nefemili yevanhu ava kuti ndiri kuda mombe pavana vandirwisa. Kwaite kuenda kumapurisa, kana muchida kuenda kumapurisa, kana aripo ane simba rekuenda kumapurisa, endai kumapurisa, but ndarwiswa ndiri pakuchema amai vangu. Zvekurwara kwamai vavo handine nazvo. Ndakafambira kurwara kwamai vangu, handina kufambira kurwara kwamai vangu. Amai vangu vakangonzi varwara 2 minutes ndokubva vatofa ipapo, ndichibva ndafambira nazvo. Saka inini ndiri kuti kune vangoenda kundirwisa ndiri kukumbira mombe, asi handina kuti ndozvinovaporesa, asi dai matanga mamboita izvozvo. Saka tiri kunzwa zvino zuro ndo pakabuda mombe yakabuda 1 yacho payakabuda iyoyo kuri kunzi kune 1 abudisa kuchipatara. Saka kukabuda imwe mombe yechi2 hatizi kuziva kuti vanhu kumakevi kune vanhu nezvinhu zvavo Chipinge matikudei.
saka vanatu ndivo vakarwisa musikana ana mai vakashaya. Uyo akabuda kunotsvaga mubatsiri. Ari munzira akafona kuti kana pane ane chokuita nerufu rwamai ngavabve ipapo, ende hapana munhu akabva. hapana munhu akabva kusvikira mwana uyu asvika nemubatsiri. nevasitorina nemhosva hapana akabva. vanhu vaitosvika kuti kunozonzi ndini here kana kuti handisirini. kusvika vazosvika ipapo ndopakasaka kusvika vanhu, but achingosvika ipapo hapana kuti maminitsi amai vanga vatodona. ende mombe nditora yakabhadharwa mukoma KB haisi mombe yevanakomana, imombe yakabhadharwa nemukadzi wemurume, mwana wamai wekudona parufu handi kuna 2 vakomana 2 varume ne1 mukadzi. uyu mukadzi ndiye akabhadharirwa mombe nemurume wake, ndiye akabuda. Saka kwasara vangani? Kwasara 2 varume vari muchipatara vasina kubvisa mombe. Saka pari kumirirwa mombe apa. Ende ndaita tsvakurudzo ndiri kutonza vari kuti vanakomana vashonayo hapana nemombe. Veukama chete kanzatu kanzara. Kanzatu kanobuda apa nokuti chiratidzo chokuti mombe ikabviswa vanobuda ka tatochiona kudhara. Albert dzakatira pakuwadzana kanyamba nabhozvo handidi miedzo munharaunda mangu, ngaregere zvake zvari kuita mukadzi uyo wepagood hope. Ndokwake dzakatira Albert ikuwadzana kai. Kandofunga ndiko kunechi oti mazowero ameno arikungoti handidi chi. Bhozvo ndipewo kanhamba dzemubatsiri uyo arikabatsira kamhuri yokwabulawayo yevanhu vaidhisapiya. munozobata ka Bhozvo anokubatsirai rwaiti posai nhamba dzekuministry idzo paNational WhatsApp channel. Ende ndiri kuziva kuti mukoma KB ndiri kuona kuti izvezvi ndisingopedza kudai so vakuru vanga vakutondibata panapa da kutonzwa kuti vane mamwe mashoko here avarida kutaura. Vakuru vekupi? Vakuru venhamba yatatoisa vekuministry of primary and secondary education. Okay, patiri kupinda muchitoro nevasawira vedu vesend money pamwe cheteka neBosch Motorspace munokwanisa kakuvabata tinzwe kuti pane here zvodaka kutaura kane mhuri yeZimbabwe. 11:45 ndopafika nthawe pare manje zvikanzi namukoma Munyaradzi Muradya chekuchipinge icho ma1 chekuchipinge icho ma1 namukoma Munyaradzi Muradya variseko Dr. Muradya ndozoti vanenge vakachibata chimuti KB naBhozvo chipinge dzungu rinobaisa vana vemuroyi munofira mahara saka asina kukosha ndiani vavo amai ndivo vakauraya kamunhu asina mhosva. Hanzi ndatsamwa ndinonzi baba Destiny Sifasi Katapi kuguruve ndidedzewo kakatatu. Sifasi Katapi guruve po rikiti bvu. Chipingi yatora mukombe. Chipingi ini zvangu zi ndinonzi same chinorwadza pachipatiko kudombo shava. Chipingi yatora mukombe. Yapedza yarowa gokwe yavharisa. Varisa beo vane mazana urongwe. Kanyamba naBhozvo nyika ino ine vanhu vane zvinhu zvavo. Ndavhunduka nenyaya iyi vanhu vari panhamo vanongodona. Ndinonzi Mai Magi kuBrichini. Ibed bridge kai. Ibed bridge kai. Chakabatwa chimuti. Brichini. Yes, kuti dzi. Tinotenda. All right. Hanzi chipinge woye pamberi nechipinge pasine gokwe vanhu vanopera kufa ndati ndinonzi tinotekere paGlenlawn. Aiwa ngavangoti yakunda kwete kuti pasi negokwe kuti yakundwa mukati pasi matipedza kadi chipinge woye pamberi nechipinge pasine gokwe vanhu vanopera kufa ndati ndinonzi tindo tekere paGlenlawn. Tindo une pakawazinzwa ka baba pati baba Isabel ndinoda kuti umbondibatsirawo muzukuru. Toda kushedzera textual Chiragwi katatu. Okay. Andika wakadzirira? Ndagadzirira. Right. Not textual. Textual make sure Chiragwi. Okay. Right. Textual make sure Chiragwi. Textual make sure Chiragwi. Textual make sure Chiragwi. Po rikiti vu. Azvinzwa achawedzera ari kuwedzera ikozvinozve acharova magobhora hopo. Ndaitaura naAndrew akamupa sando dzake textual make sure Chiragwi zvikanza kuridha bhora kuona bhora hanzi aiwa akakurira kaka
musiwesandi aiwas ehe akakakanura munhu ichokwadi muri yezimbabwe mukoma KB pane murume akabata chimuti anonzi iye Talendi Chimutambwe kana kuti Bope ari paZimbabwe Media Commission apo aningabata chimuti kwanza ndiri kudhisepo kana ndiri pachimuti please musandibata-bata munondikanganisa kwanza ndinge ndakachibata kuti dzvi kana kutya nditye nditozodya papaya vatambotaura zvakare kuti mai Patrick Jemwa mai Patrick Jemwa maiwe mawani mawani rega ndingoti mukoma KB maswera seiko zvenyu maisamu kwapakada chimuti kwati anza ndichisiye Pepechiwawo mwandisvika akabata chimuti kwanza ndichisiye ona lepo kansera chako chimuti akabata mai Ellen pachitungwisa apa madue special clever takawira ndimbofela awo ona repo njanji chimuti akabata kuti dzva wamukaseko muchengete akabata chimuti akabata chimuti kwanza ndichisiye Lokadia nyekete pamuchena shodera kuti iye Lokadia zimunda chimuti akabata kuti dzvi baba namai Innocent muchengechekwa chimuti akabata kuti dzvi Silver Ngureta ona repo mutemashama chimuti anziso akabata itai mutemashama muti chimuti akabata bosi zvemunyati bosi madishi chimuti akabata aripo mukadzi akanga ariko kwa bosi zvemunyati uko anonzi Karoi achibva kuDZ amai vanotengesa masamusa aiwa kwanzi masamusa akafamba chimuti ndochifarira kwanzi ndakapedza nakuti masamusa anonzi chimuti kwanzi aingobvuvana Mavis Masofa Mangwiro anobva kwabhora akanga ariko zvakare kandi kwaJoro Precious Mutaka akabata chimuti kwanza ndichisiya ari kuWestgate uko kumared roof chimuti akabata maizhari kwachikako akabata chibata Gift Maria Pera pamwe tinashe gotora munyaramu Cecilia Banda pamwe chena Betanjiri varuva panonzi ibo akabata panonzi pamukanda bhutsu chimuti anga akabata regani ngoti Zimbabwe vose vakachibata chimuti nongoti sando dzenyikoko rambai makadaro because muri kupisa ndati muri kupisa paka mapindira papi chinhu chiri kuya mubedroom chauya mubedroom omo mwana woshevedzera kuti mubhedha uyu wandatenga ndewenyu amai pane mubhedha unogona kushandiswa here waunoshandisa wega usinei nini zvakaita kuti mukadzi nemurume vakonane right vakona kudaro kubva ipapo pakatengerwa amai mubhedha nemwanasikana murume akabva ati kuinini ndinosangana newe papi nekuti ukana ukarara pamubhedha uyu mubhedha wako usingadiwe inini right iwewo ndicharara newe papi kureva kuti wakurara mubhedha wako ndakurara mubhedha wangu nekuti ndichetsere zviri kwamuri baba uchibvaramwa baba tanga kurara kwawo mukadzi kurara kwawo kusvikira amai vavazorwara amai varwara vachibva vafa asi shoko iri rakasvika kuhama dzaamai kuti baba naamai vasarara mubhedha mumwe chete so pakafa munhu hembe dzakuda kunogovewa kana tezvara zvikanzizvo ativigi posi pane mashoko ada kutaurwa nezvoda kuitwa zvinhu zvisina kuvigwa kudaro ndobva zvangozitorwa zvasiyiwa kudaro mukwasha ndokunotora zvinhu ndokungoisa parodhi kutaura kune kwatiri kuti zvinhu zviri pachi parodhi zviri parodhi saka mudzimai wemurume uyu akavigwa asi midziyo ndo isina kuvigwa nekwavakaenda kwese kuutungamiriri wakafanana nemadzisheni masabhu zvakanzi aiwa zvinhu zvinofanira zviite sei zvigovewo but veukama vakati aiwa hatisi kugwa vanatezvara muri kuti vakamboti hatisi kuviga ka hama yedu kusvikira mashoko ataurwa pane here mashoko akataurwa parufuru mashoko akataurwa kuona zvinhu zviri panapa izvi pane zvinhu zvatisiri kuona zvaungasingatauri nemazita but achida zvinhu zvatisiri kuzoona panapa zvofanira kunge zviripo asi nyaya hombe yaisimudzwa ndeyekuti mukwasha wedu angasisasangani nemwana wedu mumba asi shoko rakasvika kwatiri nderekuti izvo kusasangana kwaanga ari kuita pane mubhedha mukwasha wachiita kuti ndine mubhedha wakanga watengwa nemwana asi mwana waari kuti mubhedha uyu ndiwaamai chete hauzwani ini ndaigopinda mumba macho nemwana wenyu ichinosangana pamubhedha upi iwo mubhedha uchinzi ndiwo mukadzi chete ende mukadzi aitosimbisa kuti mbuyena ndiwani ndewangu asi mashoko anga kutaurwa nevanhu manje ndeyekuti izvo zvinoita here kana kuti mwana ana baba naamai vanogara vese akatenga chinhu chisina kufanana nechinhu chakafanana nehembe kuti anoshevedzera kuti chinhu ichi kana kuti riri sofa iri nderenyu mai harinei nababa mubhedha uyu amai ndewenyu haunei nani haunei naamai haunei nababa ndechekupisi imutoko right murume baba pavakaona kuti mwanasikana atenga mubhedha wapa amai murume paakaramwa pane here hama dzemudzimai dzaakaudza kuti ndo zvaitwa nemwana wedu haana kuudza hama asi kuti amai ndo vakatoudza hama dzavo kuti murume wangu hachisi mumba
Hey, akabuda. muri yeZimbabwe zvakaitwa nemwanasikana ndizvo here zvokutenga mbedha achipa amai kuti amai mbedha wenyu uyu ndewenyu hausi wababa munoshandisa mega. Uye zvakaitwa kana baba nemurume uyu zvokuti akaramwa anditika mudzimai wake achiti hazviite kuti ndisangane newe right nokuda kwokuti uri kurara pambedha wakatengerwa nemwanasikana wako uyo wanzi inini handifanirwa kuushandisa right, asina kunotaurira tete hama dzemudzimai kuti ndiwo mamiriro akaita zvino kumba. Ndizvo here 0713938538 mamuka seiko Profesa Apostle Benjamin Joseph Murata vakachibata kachimuti muchine ripi chidziva the illegal structure pamwe chete kana Dr. Nephias Chimbowa zviri kufambere honorable councillor chako pachabwino apo zvikanzi KB Bozo tiri kudekedzerwa baba tsika mwana tsika 20 minutes to 10 ndopofika nthawe pali manje mingatodhadhama icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndiri kureva ndiri mukati mekureva mukati mekupinda mukati mezvinoerezwa paka ndapindira muri yeZimbabwe panonzi pazvipani Daniel Oshiwiri Binifu wakachiwemba kiminikia kuna nakaroi uko hakuna nakaroi uko right. Mwana sikana akapondwa kachererwa makuva maviri. Mwana ari pakati pekuvigwa kuti akuvigwa guva ratocherwa vanhu vamirira kutakura mutumbi kuti vanoisa muguva ndobva kwavashoko zvikanzi sorry patiri kuviga pane baba vemwana havasiwe pano baba vemwana vazosvika. Hey! Matembulini chii chakaitika kuzvipani Mwana akapondwa mhondi yakaponda mwana ichibva yabatwa yabatwa kudaro vachibva nzi veukama munofanira kuti mubhadhare zvamunofanira kuti mubhadhare mombe dzikatotinwa dzikaenda right. vana baba vabvuma vawirirana dzabuda ndedzidzidzi takuchienda kunoviga muno yes. Vaviga chera guva vapedza kuchera guva vari pakati pekuti vada kunoviga zvikanzi makasa yes. Baba vemwana chaivo vazosvika havasiriyo pamurida kuviga apa havasi baba vemwana pamurida kuviga havasiripo mwana mushakabvu uyu mwanasikana uyu angakura sei mwanasikana 7 years 7 years amai vacho vapenyu kundokunobva mashokosi ende ndong'anga inotaura kuti baba vemwana kana kuti feki baba ndibhozho here kana kuti kajemba agotanga ari kwakajembozodza aiwa bhozho azopindira ndiye mwene wechi pakaipa baba ndine nyaya ipachinoi iye mukadzi akanetsera nemurume ndokubva azvisungirira aine pamuviri murume ari mukati mekutongwa kumba mukadzi ari mumochari ndobva dhelivhara mwana ndobva zvara mwana ari mumochari chindoi muriko here mwana mupenyu aiwa mwana akafa akabuda pasina kuponeswa pekugomera kekungoti zvakanzwika muchero kuti chichadaro vachizotarisa rikuona pamutumbi patova nemwana ropa rakubuda zvakaoma ndine nyaya muri yeZimbabwe rega ndibva ndangopinda muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekukapedza mukati mekutindimura dziri kuitika matima eZimbabwe paka ndapindira kana muchiziva pandinoda kutaura nezvazvo pazvipani mukomba KB yes 2-3 years ago takaita nyaya hatiikanganwi nyaya yemukomana akauraya sisi vake akazowanikwa ine musoro right achiti akavimbiswa mari kuna kuti 400 years ndizvozvo ndopanzo same chief same headman asi zvosiyana masabhuku ndokwacho ikoko mwana mukoma KB ane 6 shops ndobva apiwa katsamba kekuti enda kushopo kwanhengi unopiwa chakati right. Mwana ndokufamba akatenga kupi kumashops asvika kumashops ndobva azodzoka mushure mekuenda kumashops akadzoka asina kuti zvaakanga atumirwa kwake kusina ende akatuma kushopu inoratidza kuti ishopu inoza kuti mubereke hautumi mwana nechikwereti kushopu yausingazivani nevanhu saka nenyaya yekuti vaizivana vakatuma mwana mwana achibva ide pashopu zvaakatuma akabva zvishayiwa ndobva adzoka panhu paakatumwa panogona kunge paine 2.5 to 3 kilometers asi it's more than 1 kilometer mufambo wacho pane kasango karipo patori nevanhu vane matondo vanotofudza mombe ipapo tikutukana saka ndiite sei sudzurai ichokwadi muri yeZimbabwe mwana akafamba kubva kumashops mushure mekushewa zvaakanga atumwa ndokutanga kufamba achida kumba amai kumagunde amai kumagunde chekesa musutu yekumagunde kufamba uko achidzokera kumba right pakati peroad ndokusangana nomwe mukomana wandiri kutaura tiri kumuti mukomana nenyaya yekuti haana kumboita mukadzi bhadhana 27 years okubereka mwana ane 7
Mukomana naye ndobva abata mwana uyu ndokubva amureva time ndokuzofunga kuti mwana uyu anondiziva nekuti vanogara same village. Saka mwana zvanondiziva achanondiripotera kuti mwana akuvara. Ndobva atora mwana, ndobva atora dombo, ndokukacha musoro, ndokumuisa pakati matombo, mwana atofa. Akuri kumateni kuseni kusvika kuma5 mwana haana kuonekwa. Vabereki kwakuchienda kufamba kutanga kutsvaga mwana vangavona ndokusangana nemukomana aifudza mombe. But vasati vasangana nemufana maifudza mombe, munhu anogara achinzizvo ndiye baba vemwana nekuti mai vemwana uyu vakugara kumba kwavo nokuti vakaita zvokumitiswa havana kugara kumba kwemurume. Daniel chiwiri benifoka chiremba kemereki asha. Okay, ndokutumira shoko kuna baba vemwana vaya zvikanzi ko imimi wai ari baba vakati timbotora mwana izvo. Hapana mwana tatora kupi? Tatora mwana kupi? Hatina mwana watatora kusvika mangwana kusini mwana asati awanikwa. Ndokutanga kuchifamba murodi ndokusangana nemukomana wemombe. Sikanzi inini mwana ndakamuona, but pandakamuona akanga totarisa zvokuti akuuya kumba munguva dzakati. Sei pane mukomana wandakazoona panzvimbo ipapo ine aitofambawo. Munogona kumubvunza kuti haana kuonawo mwana here, nokuti panga pane mwana nepanga ari vanga vari padhuze nadhuze. Ini ndinda ndiri kuri. Mukomana uyu mufudzi wemombe akaziva here zita romukomana akaonekwa ari padhuze nemwana? Anotomuziva, anotonogara muziva, anotoziva ndinenge. Alright, vanhu vakati kati munotsvaga vachinotsvaga mangwana kuseni pamatombo ari kuona pane chi mwana akatofa aripo. Vedu weona mwana akapondwa ari pana mwana akakashwa musoro kunodaisawo mwana akaripwa. Toita sei vanhu varamba ndiye anangapota mwana kuri kunzi nenge ndakapeseswa panzvimbo iyi ndobva aenda pamukomana. Nawe shamari iwewe pamwana zvikanzi no handichandoziva vakazoenda kumukomana uyu vatonhunga mwana. Munzvimbo mutori nemapurisa anoshanda imomo. Mapurisa vanenge vari pabasa vanoziva zvavanoita pabasa ravo. Hazvina basa kuti uri kukamba ende kwavanoshandira kukamba ndiko kuonana kuti varipo here asi basa rinoshanda musango. Vataka kuita basa vakomana. Shama taura nyaya yoyo wakapedza kuona mwana kupi zvakamira sei kusvika mukomana aisiwa mukona ataura zvikanzi mira ndikuudze mwana ndaifunga kuti zvaari kubva kumashopu ane mari. Zvikanzi wakazomuurayirei kana kuona mari? Zvikanzi sorry zvandakazoita kumashure ndo zvandakafunga kuti zvinogona kundisungisa nokuti mwana uyu ndakazomurepa. Ndamurepa ndakaona kuti andiziva saka ndakazomuuraya. Hey Zimbabwe, nyaya yatiri kutaura inyaya yekwandiri kutaura, but inogona kubata pese pane vanhu kuti vanhu ngatidzidzei kuti zvatiri kuita mangwana zvinotipinza papi. Ngatiremekedze upenyu. Right, mukoma KB. Bodi yanzi kupostmortem. Bodi haina kumbomira chop zvakaitwa ndokubva yadzoka. Zvikanzizvo baba vemwana bodi ina kupostmortem veukama kwemwana baba vaya vekunzizvo vakambofungirwa vaya ndokunogara dare nefamily yakauraya. Okay, vamwe vachienda kupi kupostmortem. Zvikanzi right tuna mombe 10 ndimakauraya ndokutsvaka zvikanzizvo so far panapa tine mombe 4 patine mombe 4 panapa hama iri kunze kwenyika ichibva yatumira imwe mari inogona kuenderana nemombe 3 ndobva dzaita 7 dzaungana mombe riri. Boti chikobva kupostmortem mushanga ucherwe mwana ite sei achengetwe. Vakomana vakurova simudza mbada tirove vakadzikadzika simudza mbada tirove kucherwa kwaguva guva racherwa mukoma KB asi kuti vaisetonera manje pachibva pasvika mai gurusisi vemukadzi ane mwana akafa uyu. Zvipi zvamiri kuita pano avasi babe vemwana pane vakuchemera nhamo pana pasi babe vemwana uchimidze kana sisi achitaura ka zviri pachina kuti vagara pasi nemunin'ina wavo akati ina handikwanisi ndikuchema amai achibva buditsa nyaya sisi apasi babe vemwana panapa imbomira zvamuri kuita togoviga sei mwana pasiri pamba pavo avasi baba vake pano. Matare vanhu vambomira hainzoi zvakutaurika zvakutaurika hapana kuita 1 hour zvikanzi yes baba vemwana vasvika
driver mota vasvika baba vemwana nedzimwe hama dzake naamai vemurume vari kunzi baba vemwana vapindira parofu. Toda kunzwisisa isusu kuti mwana wangu afa but arida kuvigwa pana pane mhaka yei nokuti kumba kwamai vake ndokuziva. Matare zvechokwadi mwana ari kunzi asiwe pano mwana kwakuchitakurwa mukoma KB mutumbi wakaendeswa kumba kwaamai vemwana vake. Apo mombe 7 kwabhowani kwa6 7 mombe za 3.4 dzimwe dzakatumirwa imwe mari dzanga dzatotindiwa chionzi dzakuenda kwababa vemwana dzatovepo. Yes. So nguva yakanzi pana pasiripo panapa mwana asati avigwa mota ndobva chituda chatakurwa chakuendeswa kumba kwani kwaamai vemwana chaendeswa ikoko nemombe dziya ndobva dzatinwa dzakananga ikoko. Vasvika kuya amai vemwana vangu taitaura pamafoni chatanga tisingazivi kutaura kuita kuonana pamaziso tichitaura nezvenyaya yemwana kuti mwana ari sei zvakamira sei asi inyaya yekuti chaitikota kusangana ndechekuti vana vakaita zvokumitisana. Yes. Asi baba ava zvakare vanhu ndive pekutanga vane zvavaitoitawo kumwana uyu that's why vane simba rokunzi pavakanzi mwana wenyu afa vachaji. Nanhasi amai vandiri kutaura nezvavo vane mwana akafa vakataka kunongedzera murume wekuti ndiye baba vemwana uyu akachajirwa vane vana 3 umwe nemwana baba vake. So kutaura kuno kwandiri kuita chitunha chakazotakurwa kunoni kunenge kunonzi kwakazangarari ndokwachakaenda kunovigwa. Mambo vachibva vashevedzera kuti izvo guva ngarifutsirwe asi tiri kuda mombe 2 pakufutsirwa kweguva iri. 1 2 ambuya vakamboita ambuya vekutanga pamwana uyu vane mukicheni maichemerwa mwana uyu vana baba vakazonzi izvo havaziriwo baba vemwana zvikanzi hazviite zvekuti mumba mangu munochemerwa mutorwa kuti mwana achemerwe pano nganga mukadzi ndiye anotaura kuti baba vemwana ndi Yes. Saka kuti mwana uye pano mukadzi ndiye akataura nhasi ndiye zvakare ataura kuti pana pasi mamba pavo asi mumba mangu makachemerwa mweya usiri wemo ndoda mombe Dzava 3 pane mombe ichabhadharwa yeguva racherwa kwetiwa mombe ichabhadharwa mombe but mombe idzi dzatumirwa kumba kwemukadzi anova ndiwo amai vemwana uyu vanova ndiwo vaitaura nyaya yekuti ava ndiwo baba vemwana ava vasi baba vemwana ava ndiwo baba vemwana. So kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe vana baba vaya vechitu vaya mombe 10 dzakanga dzachajwa idzi dzakanga dzachajwa nababa vekutanga hakusiriko kuchacha kwena baba vechitu vanonzi ndiwo varidzi vemwana. Baba vechitu vakazouya vachiti mwana wangu vakazochaja mombe ngani ndobva vashevedzera kuti mombe dzandiri kuda pamwana wangu ndiri kuda 15. vari kuchaja kumhuri ine mukomana kuti murume akauraya mwana. Vakauraya vaya ndivo vachiri kungochajwa ndivo vari kuchinjaniswa pakuchaja chikonzero wavari kuchajwa wavakaponda ndiye 1 asi kuri kuchinjana ndokwana baba. Vanhu varuda kuziva manje kuti vakomana toita sei moto postmortem vamakati vakomana munhu afa kauyu tinoita kweningi madna kuti muzive zvitera zvichokwadi izvo toita here munhu akafa. Izvozvi mutumbi wemwanasikana akapondwa uyu uri kupi? Wakaenda nana baba vechitu ndo vakaenda naye kumusha kwako kwakachitori kure kwakasangana ndo vatodhiraivha kuenda kwasangarira vakamuviga here mwana kunofanira kuvigwa nhasi anofanira kuvigwa nhasi asi mombe dziya 7 dzanga dzabviswa kuna baba vekutanga dzakatinwa dzikaendeswa kumba kwemukadzi kuti vana baba ava kana vachizotora mombe dzavo idzi vanozitorera ipapo nokuti ndo vana 7 nana 7 ndo vakaroorerana ikoko ava vakangosara vari ziva. Ko mudzimai pakatanga kusaonekwa mwana pakashakwa mwana paakatumwa kumashops murume wakafonera chiti sei wazotora mwana usina kundiudza akafonere murume iye ndiyo uzotorerwa chitunha but ndiye akatorerwa zvokuti vekukama vese vaitoti saka ndiye munhu zveshe wemwana ende zvaitooneka kuti pakutanga kuti mwana uyu nababa vaitombosangana vachiratidza kuti mukadzi ari kutoreva kuti ndo baba vemwana ezvo mukadzi uyu nekuseri zvakare ane vamwe vaitotaura navo kuti ndo varidzi vemwana kunova ndo kwakazoenda kunovigwa mwana mumwe chete akachererwa makuva 2. aunza nyaya kuNational FM ndiani verudzi rwakatorerwa mutumbi vekutanga baba vekutanga onaiwo veukama onai zvatakaitwa onai mamiriro azvo tinofanira kuita sei pakadai apa
takachemesa chitunda chisiri chedu. Hapana kuzotika nguwa zvakare DNA test nokuti tirifunga kuti mwana ndewedu. Asi mwana akasina kunovigwa nomwe. Kuti inyaya here yekuti mwana afa nenzira yekupondwa. Panofanira kuti maprofits enyaya yekuti mwana uyu pachachenjwa zvichadyo. Ichokwadi kuti ana baba vantu wana baba vachona. Kana kuti havasiripo pane madhiri. Hapana kuti ma DNA. Kukana ari ma DNA anokwanisa here kunoitwa munhu akafa. Ya. Regatinzwe vedare. Hai, ichakanyanya. Asi mukoma KB. Baba Isabel. Pandoda kubvunza chita kufa kwemwana akaponda imhosva yake. Ende atikurudzirwa kupondana. Anoziva baba yemwana ndiani? Amai. Ndiwo vakatanga kufonera murume kuti andisikuona mwana. Andisikuona watorere mwana. Kusvikira vabatsirana kutsvaga. Kuna mutumbi wemwana. Zvese zvemaposti mote mune rufu. Rufu rwanga tusumudzwa ratoendesa kumba kwemurume uyu. Rwasi kumba kwemukadzika. Rwaitori kumba kwemurume uyu. Ndo kwakazochinjwa poto. Kunzi pana papasi. Vakadzi avazive muridzi wemwana. Rekati mbonzwa vidare. Hai chichiri kupisa. Baba Isabel, mukomana akauraya mwanasikana uyu ari kupisozvo. Akati ari kumapurisa. Atiwe mapurisa. Ari kumapurisa. Akatosungwa. Akasungwa. Kiss yepahuma inoreva kuvimbika uye kuve nechokwadi mumurimo wako. Ndinonzi Assistant Inspector Mudzonga ZRP Rodsville. Hai! Zvipani kazangarare. Ya. Regai nditore mukana uno kuti ndichingambidze mustudio Baba Kwaramba, Marketing Executive kubvaka kuH Solutions kuti vatudze zvaka paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello mamukasei. Mamukasei kwa mkomongo. Mamukazveda mayo chihuri chechiaonacho. Boza wapara kuzvita murume aripo. Murume aripo asipo zvakanaka here? Ndizomuya pakuwadzana hwana. Handiti saka vagari vemunzvimbo muvaita sei mukoma wangu? Aiwa mayo vanechira zvavo ndezvechihure izvo murume ngavambozita pane murume wavo ndaindoziva vanosiyana nemurume wavo ngavasiyane naye murume chihure zvakuita izvo pasina murume wobvisa Zambia vasina zvikwanisiro mukati vari kutaimira murume asipo vobva vaita izvozvo. Aiwa chihure icho kutanga vanozobvaradzira musha wavo vanozvita murume wavo aripo. Hatisi kuziva. So vagari vekuGood Hope voita sei? Aiwa amai fambi chaita iye. All right. Aiwa tinotenda kana 0789 600 768 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Ngoma givina buju. Zviri sei kumkomongo? Aiwa tunani mamukasisi. Tamuka maswera sei we mimi? Ndakubata nguchama yeZambia. Tiri kutaura nani apa? Uvisi pasika apa. Ehe, tibatsire tinzona mai veZambia. Amai veZambia vane sharikero usiku chete. Ndozvakatobvira kune murume izvozvo. Eish. Ndozvakatobvisa kumurume izvozvo. Toya amai ava vemwana. Amai ava ne mwana wako wakabereka. Ubva kuti murume wako ndiye murume mwana wako. Pangaitwe sei iyo nyaya yamai ava vari kunzi akavarume mumba mune mwana ane 9 years? Ngavatengerukati. Ngavasungwe. Ngavasungwe. Ko mama vekudonedza Zambia paGood Hope vangaite sei vagari veimomo? Avo kava madzimai ngaatongoenda unoudza mukadzi kana kunoudza muzvinabhizimusi papurasipa. Wotsiura mukadzi. Right. Hakwanisiko. Kana zvamubata. Zvizamubata zvizika. Vati tiri kutaura nani?
Elvis pasika apa kubize kudima uku. Tinotenda ingomutsa nekuswedesa vaviri vatatu. Ndoda mtu watu yangu ndinofara hapa na mama yangu alipanza hapa. Ehe. Ino kibina bojo tumamka siku. Aiwa tamuka zvakanaka. Rikitigbu. Tinotenda besa pereka tingotora kamuterere 1 tivharise paita munango pantedwe le. Hello National FM. Yes boss. Mukoma wangu zviri sei koko Ntutu? Aiwa pakati pavaripo wewe. Ayo ndozisiwa. Muri vapenyu. Tikanyeba andiboni. Kokuti zihanzi kwakanaka. Kumbonyura wena kumbonyura tikutwa munhu kana wambotapirwa. Aiwa tinotenda. Ngaona kuti hanya ndibata wakumandaka. Papa vanhu varota mai ava vakaipa moyo vekubatirwa mwana vasika reporteka vakaita zvakashata sitereki. Asiwo sesu varume vakomana pa 9 years unoona mudzimai here vakomana ngatibotaure chokwadi vakomana. Pa 9 years unoona mudzimai here vakomana. Ipapo varume ngatirikuzive timbotsiurana ipapo. Ichokwadi. Kana wainga munhu wako wainga munhu wako. Hakuna kutadziwa negwenzayo haiwa hakuna kushaya unhu hwakadaro guys. Ndarwadziwa ipapo ndarwadziwa ipapo. 9 years. 9 years hauone mudzimai. Unoitei ne 9 years? Unoitei ne 9 years varume ngatikurei handitika. Kana kuti wate urula kufikisa mai vacho hameno ndizvine zvida kuitika ipapo asi aiwa ngatidziura nevarume. Zvoita ichocho chekuchipinge icho kanyemba. Usapipirire muroyi kana achiita zvinhu zvakaipa mukozi makwana achangoroyaiwo futi zvakangofanana. Saka kana achingoenda kaagara aenda munhu ngaaipe zvivi zvake zvaanenge aita. Okay. Vana ava vaisatoziva ndofunga kuti mai ndo basa ravo asi kana watona zvatoitika pambupiwa warning wakadai wakatodzikama wakagara pasi wakataura zvakanaka nemwana wekuti aiwa tinokumbira duregero nezvaitika izvi nekuti mushonga wabate pasina mhosva. Ndizvozvo. Sevangodonha vega pakati pechita chese chachita unai vakashungurudzana vaitadza kuenda kupigira dzimombe dzavo vakadii kungosimuka vakaenda zvavo. Iyo muroyi ndakambokudza kuti muroyi ari staboni kanyengwa hakuna mari staboni semuroyi anenge kuona handisi kuonekwa ndo problem iyoyo andikwanisike bcause muroyi ati ndiye pawa asi kune vanozoitawo pawa rinodarika rako. Saka aiwa ndo mashoko angu aiwa pakagonekwa ipo iyo 50-50 angoitawo chivi ngaatiire chivi ichocho. Ndizvozvo. Kanikomutsa vabereki vangu kutanga kuedza kwaruzaneu kanyemba uko. Ndozimuta zvakare vanasekuru vese kwamazi vanasekuru kwanyarambi nanadzara kwamazi mavese ndovamutsa kuedza ikoko zvakare ndozopinda mutimu mashasha mutoda zviwa mufana wangu guruwe kuri sei nafana kwachigwetedza kuguruwe kwakare kutora gweja regaisa mwerugwaya ngopedzira vese vanotiziva masapota ecaps kunyanya ndichiti aiwa ngatifambei netimu vakomana asiti navo tivasapota usarwadziwe kanyemba ndinotidaidzira Susan Murindi namo Blessing katatu vakomana mubva mavhara enyu. Susan Murindi, Susan Murindi, Susan Murindi. More blessing kutadza ushe, more blessing kutadza ushe, more blessing kutadza ushe. Po, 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 rikiti, vo. Zimbabwe, chinonzi kurodzwa kwevana vadiki. Ndeapi matambudziko anouya nekurodzwa kwevana vasati vabva zera? Iyi ndio imwe yemibvunzo yatinenge tichipindurirwa nhasi muchirongwa icho chatiri kuunzirwa kane vePopulation Solutions for Health PSH vachitsigirwa kane Swedish Embassy apo tiri kufamba nedingindira rokuti ngatimupei mukana achiri mwana kwete mudzimai. Ndine muyenzika kubva kuPopulation Solutions for Health parunhare uye kuti vatibetsere nezvematambudziko anowanikwa nekurodzwa kwevana vachiri vadiki. Right. Mungakwanisa here kusangana nemhuri yeZimbabwe uye movaudza kuti ndiani watiri kutaura naye muchirongwa chanhasi? Zvakanaka mukoma KB ndinoitwa munyaradzi dzinotizei ndinoshandira kunonzi Population Solutions for Health. Aiwa tinotenda tinokugamuchirai mukoma munyaradzi dzinotizei kuri seiko kuPopulation Solutions for Health? Kuno kwakanaka meno kuri seikoko. Kuno kuNational FM kuri kudekedza tisingade kupedza nguva tobva tangopinda muchirongwa chedu chanhasi chokutanga chinonzi kurodzwa kwevana. Right, mubvunzo wakanaka mukoma KB. Izvi kuti tinoti kurodzwa kwevana
kuti mwana wose pamutemo weZimbabwe munhu asati asvika makore 10 atinoti 18 years. Saka isi tinoti kurodzwa kwemwana iwanano, tingati chero kana kuri kubvisira rora, kana kuri kubika mapoto, kana kuri kutizira, chose chinonzi kugarisana nomwana, angava mukomana kana musikana, asati asvika zera iri. Chero vari vaviri vese vasati vasvika zera iri vari kugarisana, kana kuti vari kugara nemumwe mukuru pane zera iri, kwese ukoko tinoti kurodza mwana asati abve zera. Tanzwa muchitsanangura kuti chii chinonzi kurodzwa kwevana kana kuti kurodzwa kwemwana. Sezvo tave kuziva chinhu ichi, izvi zviri kunyanya kuwanikwa here kana kuti zviri kunyanya here kuitika muno munyika yeZimbabwe? Chokwadi mukoma KB, izvi zvinhu zviri kuwanika chose munyika yedu yeZimbabwe. Takatarisa atinoti mastatistics, tinoona kuti mumwe chete pavatatu vana muZimbabwe ari kurodzwa asati asvika makore ekuti anenge achifanira kuva aroorwa. Munzvimbo dzakasiyana siyana munotoona kuti statistic iyi inokwira kusvika mumwe chete muvaviri. Isusu Zimbabwe tinotoonekwa muAfrica muno amongst the top 20 countries, panyika 20 dzine dambudziko iri rakakura, and pasi rose nyika yose yepano tinotoona kuti zvoni tiri mutop 50 yenyika ine dambudziko irori. Mataura kuti kurodzwa kwevanasikana vachiri vadiki zvinokanganisa budiriro yenyika. Mungada here kutsanangurira mhuri yeZimbabwe vateereri vakateerera kuti zvinokanganisa sei budiriro yenyika? Chokwadi mukoma KB, munoona nyika ine madzimai akawanda kupfuura varume. Nyika yedu yeZimbabwe takatarisisa kana tichiti zvoni madzimai akawanda ndo anobatikana kana kushungurudzwa nedambudziko rokuroorwa vasati vasvika makore akakwanira. Tikutaura kuti zvoni isusu semuZimbabwe, sepopulation yedu yeZimbabwe, vazhinji vedu vari kutadza kusvika pavanofanira kusvika vasati varoorwa. Izvi zvinokonzerwa kuti zvoni kazhinji kacho wakaroorwa usati wasvika makore akakwana hauchaenderera mberi nechikoro. Takatarisa futi madzimai iwawa vanoita matambudziko eutano pakubatsirwa mwana, anogona kusvika pakufa, kana zvirwere zvakasiyana siyana pakubatsirwa zviya zvinokanganisa nhengo dzavo dzesikarudzi, kana kuti zvinokwanisa kanganisa utano hwavo kuzosvika vachiendera mberi neupenyu. Tinoona futi kuti zvoni vana ava vanoroorwa vasati vasvika zera iri dzimba dzavanozonogara dzewanano idzi dzakawanda mhirishonga dzinosiyana siyana, panika dzekurohwa nevarume, mhirishonga dzinobatanidza kunyima mari mudzimba, zvakasiyana siyana, kutukwa nemhirishonga dzakawanda wanda dzinosanganikwa nadzo nemadzimai mudzimba. Saka tinoti zvoni zvinhu zvinokanganisa zvikuru pakasiyana siyana mudzimba zviri kusanganikwa nezvo nemadzimai, zvekuti isusu senyika zvinobva zvatikanganisawo nokuti vazhinji vanenge vachibatikana nenhamo idzi matambudziko iwawo. Aiwa, katinotenda kutaura kwamukoma munyeradzi dzinotizei kubva kupopulation solutions for health, chirongwa chino icho chatiri kukotsverwa kane Swedish Embassy pano paNational FM. Mukoma munya regai katimbonzwa kubva kuvateereri nyaya yatiri kukurukura nhasi iyi, kuti iko kunzvimbo dzavanogara pane here mimwe yemienzaniso yavanogona kakutipa zvinosanganikwa nazvo kubva kamukurodzwa kwevana zvakamboitika munharaunda dzavo. Zimbabwe vateereri makasununguka kufamba nesu muchirongwa chino chimunokwanisa kakutibata paWhatsApp namba dzinoti 0718692244 kana kufona pa 0713938538. tinzwe kuti pane here mamwe ematambudziko amakaona amakasangana nawo kunharaunda dzamunogara ikoko kubudikidza nenyaya yekurodzwa kwevana vadiki, vana vasati vasvitsa ka 18 years. Right, ngatifambei tese pa 0713938538. paita mumwe kaparonhare. Halo pa National FM.
Sorry. Right, yedzaika kutumira ka WhatsApp message pa 0718692244 0718692244 tobatsirana kuti pane here mamwe matambudziko amakasangana nawo kunharaunda dzamunogara ikoko kubudikidza kane nyaya yokurodzwa kwevana vachiri vadiki. Paita Munango Pantedwe. Halo pa National FM. Halo mkoma kanyembana mkoma Bozho. Makadini ko baba? Terinani tapo pachimuti. Tinotenda mainzwe renyaya yokurodzwa kwevana vadiki. Nyaya tiri kuinzwa, tiri kuiona nguva nenguva munharaunda dzatinogara umu. Matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana pavari kurodzwa vachiri vadiki anosanganisira api? Muri kuona dambudziko rinoitika manje pavana vari kukura mazuva anaya vane dambudziko hombe. Nokuti chipfuva chake chikangokura ichi akunenge akutozoona kunge atomai vemba. Okay. Saka nhau inonetsa apa ndeyekuti vakomana manje vanenge vakutonasa kutoti auya atomba mudzimai uyu. Chero asina kusvika 18 years anenge akutokwanisa kutoti akutoti ndakuda kuti ndiwo kumba kwangu. Kuti anenge achichiva zvine zvichiitwa mudzimba umu. Okay. Saka nyaya iripo ndeyekuti vana vamazuva ano havana unhu. Tikanyanya kuti tikatotarisa zvino vabereka vachakwanisa kurayira vana. Vana vakungotorwa chero nemurume chero akura chero mudiki chero akaita sei anongotora mukadzi achiisa mumba. Asi havana nguva yakareba vachigara vese vanhu ivavo. Nokuti upenyu hwavo huna rwendo hunoenda kumberi. Alright. Saka tingaite sei senyika kuitira kuti tipedze dambudziko rokuti vana vanorodzwa vachiri vadiki? Nyaya iri inofanira kuitwa apa ndeyekuti vana ngavarayirwe vachikura vari vadiki. Vazive kuti kana ndichikura upenyu hwangu huchazenge huri kupi kana achienda kuchikoro opedza chikoro zvakanaka ozotanga kuitawo zvinhu zvake muupenyu ozoziva kuti urume anondiroora kana ndichinge ndamachuwa ndasvika makore api. Thank you so much. Tiri kutaura nani kupi? Mukutaura nababa Remington paEpperton Park kana kuti Las Vegas. Aiwa, tinotenda mukoma wedu paEpperton Park ipapo. Thank you so much, tinotenda. Pane wandinoziva akarorwa ane 15 years but akazopinda busy pakubatsirwa apa akatozoitwa operation zvinorwadza mufungi apa mazera acho ekudanana nevana vadiki vanhu vakuru chaivo ana baba vemhuri chaivo. Zvakaoma icho kwadi ichocho. Okay, nguva dzedu ndo dzafamba regai katingonzwa kuti vamwe vari kuti kudini panapa. KB nyaya yokurodzwa kwevana vachiri vadiki yakanyanyisa zviri kuitika right now. Ndibatei after shift ndinonzi mukoma weRaptor. Okay, regai katizokubata tizonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei. Vana vadiki kuno kwaodzi vari kuroorwa, vabereki vari kuda mari zvakanyanya. Maiwe mamessages ari kuuya kubva kuvateereri. Okay, regai tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini especially vakadzi vanoroorwa vane vanasikana idambudziko ranetsa. Ndinonzika Asamu Amini kwaBhora. Tinotenda kana kupinda muchirongwa uye nekubatsirana nesu. Mukoma Munya manzwa kamuri yeZimbabwe vari kutsigira kakuti chokwadi vana vari kuroorwa vari vadiki uye matambudziko avari kusangana nawo akakurisa mukurarama. Chokwadi ichocho tiri kuzvinzwa kuti ndizvo chaizvo zvatinenge chireva kuti ndo zvakaitira kurodza mwana asati asezera. So vachazoda kukubatai kuti vataure nemi kuPopulation Solutions for Health. Pane here nhamba dzenhare dzamunokwanisa kakusira muri yeZimbabwe? Zveshuwa mukoma KB dziripo. Pane nhamba dzenhare dzavanokwanisa kuchaira dzisingabhadharwi dzepachena dzinoti 080 80117. Ndichadzitaura zvakare 080 80117. Mashoko amungada kusira kavateereri vedu tichinopendera chirongwa chino chendeye kuti kudini? Mukoma KB mashoko edu haasi mashoko mazhinji asi mashoko atinovimba kuti mashoko akasimba. Mashoko amatombotaura anoenderana nechirongwa chedu chekuti zvone ndipe vari vasina sikana tiri kufanira kuvapawo mukana isusu nzvimbo senharaunda sevanhu vakuru. Saka ngativapewo mukana vachiri vanasikana kwete madzimai.
tinotenda regai tipe kutenda kuna mukoma munyeradzi dzinotizei kubva kupopulation solutions for health apo patanga kati chikurukura uye tichifamba kane chirongwa chekuti ngatipei mukana achiri mwana kwete mudzimai, regedzai kakamusambo, regedzai kakatsika kekurodza kavana vachiri vadiki. Chirongwa chinoichi machunzirwa kane population solutions for health vachitsigirwa neSwedish embassy. Kana mune mibvunzo kana muchida kakubatsirwa sunungukai kakubata population solutions for health panhamba dzenhare dzinoti itoll free number yamunofona kamahara inoti 08080117 08080117. ndinonzi KB Kanyemba Bonzo. Tinosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa pano paNational FM. Vachada kusisa nyaya pachimuti, vachada kukubatai, munobatika sei? Vanoda kundibata munobata panhamba dzangu usina chipomerwa zisinganyadzisi. Namba inonhuhwira inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Patience Dunda Kashiri po rikiti vu. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora timbwera pomuka mangwana midweek party Wednesday 13 May 2026. Pari zvino tokusiyayika na Mama Lucy Ngosolo.